spirit of rams, for rebellion is the sin of divination, and the stubbornness as iniquity and idolatry. Nalira kujarira kuna kuna chibairo, nokuva kuna kuna roba na mafuta makondoke, nokutukumukira Jehova wakafanana chuita kuuka, nekusindi mara sa chuita kunama tasifana nizoletela fimu. Because nasi zoaramba, nasi zoaramba shokura Jehova, na Jehova mwaracha kurambao, kujure kekuwa prisita wangu. Maafrika yadu, wakati basi hatiende kuchi kutino ongoro kuti mashoko ya 28 February 2020, yesho kwa diere. Nasi zoaramba shokura Jehova, Jehova hacha kurambao kujure kekuwa prisita wangu. Maafrika yadu, pana Mozambiki pana, wanu we Mozambiki wakasungwa. Mvangeri Timoteo, anobaba Mesika, na wako manano baba 4 Kongreso, mbosinukai musasa kaitika. Makoro koto kuna mune maloya kuno, unabasi wane maloya. Lisho msia mjonga, 4 days are you jail. Jitete, kumazambiki unotoya nefu, simukai Timoteo muya. Nitayase iwape kuti, Yesu wa Nazareta. Evangelista Timoteo, once. Evangelista Timoteo, andaki. Hamshine igreja de mapembe. Notando problema porque igreja apostólica africana. Problema nada. Doa tubabiri we Mozambika. Huyu ndiye Timoteo, ndiye kubatwa padare. Abatwa padare kudaro. Wakuru wedara ndio kuvoda isema socha. Sikase wano ngafurwe nefuti nokuti wapanduki weyo shabati wapanduki waruku wakukapote ugato kunegera agora netole problema kuti Zimbabwe agora problema kuti Mozambique gera kuti kapote ugato ya saka wakavoda izvoshizivo wapanduki weyo shabati nokubva futi dzananikwa masoja nemapurisa nokubva auya kuti Timoteo nokubva apupura akataura kuti mambo munoziva imini kuti ndini ndakabusa chechi muno Mesika neTimoyo. Saka nhasi ndingazopandukire hurumende yakaripa tendere kudini yekuvhura chechi apa iri pane musi wa 28 February 2020. Mapurisa akabva ati chititaura kuti zviri kumboti zikazi zviri kutaurwa mutumwa ari kupa vana vake mabasa. Uyo wakanzi ndewechirayiro. Asi uyo akazi ndiye mukuru wenyu mese kana muri pachechi uye kana motenge chirayiro chacho ichocho mukuru wenyu ndiye anokutungamirirai. Saka ndozovari kuramba, ndozovari kundisungira. Mambo wewe tribunal iroro nemasoja ese vakavhota wewe mwese hamuna rudo. Awane rudo ndo vanhu vamwari nekuti kubva nevechitange chechi handina kumbokuona ipanapa munamboita mkumana. Asi nhasi mazuva unokuuraisa vanhu saka mese hamuna rudo ibvai pano. Obrigado, Senhor. Aleluia. Senhor. Aleluia. Obrigado, Senhor.
zvakanaka pamwe chigara ipasi izwai mvangeri Timoti achizvikukurira kuti zvakaita sei. Saka ivi mungati mwana wamuranda waMwari n'anga here vakati kumura Gemenzi yadai Gemenzi handibvisi nekuti Gemenzi neremuranda waMwari paromwa zvoAfrica iyo ndiyo atinoteera. Ino zvadaro ndinodadaidzwa padare ndazoenda padare isu takange tiri vatatu padare ipapo ivo vakanga vari vaisvika kufungasika ma50 nevaizita vafundisi vekuMozambique nevamwewo dare. Tasvika ipapo vakatanga kutinyomba vachitoti isusu tiri vanhu vari kuita hondo kuKabrigado. Saka ipapo ndakazovatsanangurira ndechiti munomumesika kuti muite chechi imi maridheri nemasabhuku munozviziva kuti ikure. Ini ndakauya muno ndikatange kubata basa raMwari kusvika nzvimbo iyo yakura. Saka nhasi makutendera vachitaura kuti ini ndapanduka. Saka vakazoti iwo maridheri nemamambo vakati aiwa uyu ndiye akauya nechechi muno zvatinoziva. Imwe hamuna muri kutaura ini kuti muri vakuru kwaari asi hamuna Mwari nokuti makumuti iye ndiye mupanduki uye ndiye anokonzeresa hondo iye ari kutoisa umwari kuvanhu. Saka ini hamuna Mwari regai uyu anamate pano pakereke nekuti pagiraundi pano ndiyo tinoziva kwakumbire giraundi pano. Saka musiya anamate kudzai Jehovha.